social media manoskora njiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya yandoda ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri imi moziva zviri kuitika kuitira kuti musanyanyosaririra stereki. Asi chekutanga uri munyowani usati wasubscribe paSaint TV, aiwa ichocho ndo chekutanga. Subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also vazukuru vano vazhinji vanobva kuti sauchizviti sekuru chichi, aiwa chingondigamuchirawo sechanzvadzi chamai vako, chilast born chisingatohwe chachona. Hazvina basa zukuru anditi totongoenda takadaro ndiri sekuru kana usati wahwisisa usekuru wachona chimboenda kufacebook page kwedu unoona kuti zveshua ava ndisekuru anditi venyika, the only zim uncle. So nyaya ndinayo zukuru nyaya yetrack reChoppies ratsva paruwa apo pakaipa wazukuru. ndoda kuti mungoona kavidhio kachona shuwa ratsva kupera rese kuparara. Ndofunga ranga rakatotakura zvinbozi. Pane vamwe watozongonongerawo zvimasororo mchana pane wazongonongerawo zvimasororo zvanga zvifana zvatsva, but wangozodi kavidhio kacho kanotera from Uncle Sen, the only zim uncle. Pari zvino ndichiti bachila Oof.